mukoma KB ndaikumbira kuti munditendere nditaurika muzukuru kenya iyi okay kachiri kundibaga icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mukadibe kufamba mukadibe kufafadza nekutsudzura ndona kumbopinda nemo rega ndingopindira nyaya iyi muri Zimbabwe rega ndingoti izvo paka ndapindira muri Zimbabwe munzvimbo inonzi iyo marondera kunonzi kumapranga muri Zimbabwe kusora kwazvuru kune vanhu vakauya vakaenda kune rimwe prazi ravanga vachisevenza riri kumarondera. Prazi iri pane basa rinoshandwa ipapo rimwe rakafanana kuti sefodya, but vanhu vakabva mukati menzvimbo yekumarondera vachizoshanda uko. Vauya paprazi apa ndakuzotora mashoko kunonzi paprazi vachibva kuti iko zvinozi nyaya yefodya yedu yaita sei yapera, tinombokupai leave kana mazuva 3 months yekuti pana pabasa apa achisina kana tichitotaka kuzonesa fodya zvakare munenge makudzoka pano. Okay, vanhu vachibva kuti ivo tokudzorera here vachibva kuti aiwa kana kuno kune mapiecework tinogona kutsvaka pamwe pokumbogara tombowana mapiecework tichisevenza tichimirira nguva iri chikonzero kwatinobva mabasa acho haasi kutomuka. Vanhu ava pavakauya mukoma KB nemhuri yeZimbabwe vakauya vari amai nemwana wavo mumvana uyu aine vana vakewo vaviri. Amai ava neumwe mwanakomana wavo zvakare kureva kuti amai nemwanakomana nemwanasikana anowe mumvana ane vana vake vaviri zvakare kureva kuti vanhu vanga varipo 5. Vari vanhu 5 kudaro vachishanda but vabva papurazi apa vakazoenda pamwe pamba pavakanokumbira pekugara, asi vakanokumbira ari sabhuku umwe ari munzvimbo iyi wandataura naye zvakare kuti sabhuku vanhu vandiri kutaura nezvavavo ndiri kunzwa kuti muri umwe wevamwe akavapa rubatsiro vakati hongu vanhu ava ndakavapa rubatsiro mushure mekunge vabva pavaishandira chikonzero panga pasisina basa. Saka vanga vakubva papurazi apa vachiita mapiecework vachidzoka pamba. Mai vevana ava vari kuma ndingangoti 45 years zvichienda kuvari, mumvana wavo ari kuma 23 years, mwana mumwe mwana wemumvana ane 6 years, umwe mwana zvakare ane 3 years. Zvadaro vanhu ava vakazobuda pamba vachiti vada kuenda kunowacha, but parudziva kana kuti padhemo rakaenda kunowachira pane vamwe vanoti nzvimbo iyi inondesenga inoti yerei kazhinji aiende ipapo, ndo pavakaenda ipapo vachienda kunowacha. Mwanakomana uyu wepamba apa ari kuma 18 years akaenda kunotamba bhora kuseni, vabereki vachibva sara pamba nemuvana wavo nevana ava vachibva vaenda kudhemu kunowacha. Mwana achidzoka kumanheru akawanika pamba seswa manheru vanhu havana kusvika, akarara achivatsvaga nekune dzimwe nzvimbo dzavanoita mapiecework achitsvagwa nezuro mhuri yeZimbabwe. Vana kumanheru umwe vana ndovakasvika patsime vachibva vaona pane hembe dzakatonikwa dzimwe dzakasukwa dzitori mumabhaketsi, foni itoripo ipapo. Vari kuona mumvana uyoyo atorimo mumvura, ndo vakazomhanya kumhanyisa nyaya kusvika nyaya yasvika kumapurisa. Mapurisa vachizosvika panzvimbo vakabva vaona mumvana uyoyo atoripo akayangamara ari pamusoro, ndiye 1 akakwanisa kuisirwa danda kana kukanda chinhu chinoita kuti 1 abudiswe, neumwe mwana angasida kutopfeka ari pamusoro pemvura, vamwe 2 vasina kutoonekwa, ende mumvana uyu ari kutofungidzira kuti atori nepamuviri. Haisati chachokwadi nyaya pamuviri, but ari kufungidzira kuti anga nepamuviri. Vanhu nasabhuku uyu mapurisa achibva ati muri kutozviona kuti mumvura mune vanhu zvatakuita panguva ino zvokuti vanhu ticharara panapa tichiitira kuti mangwana mapurisa asvike akwanise kuti nevaya vanogona kubudisa vanhu mumvura tigoona zvakare sezvo vanhu vanga varipo 4 kuti vamwe vachirimo here mumvura, sezvo taona 2 pamusoro pemvura, 1 vatabuditsa ne1 ari pamusoro, kuti vamwe ava vakafanana naamai neumwe mwana varimo here zvakare mumvura. Saka vanhu varara pamvura apa nhasi kusanganisa sabhuku ndichaura naye kumapasti 7 ndikwaifungidza kuti pachasvika mapurisa nevamwe vanobuditsa marimuri vano mumvura. So zvatisati ndanzwa iko zvino ndezvekuti pazosvika here vanobuditsa vanhu sizotava pamhepo makozi atichikubatandirika tinzwa kuti pabudiswa vanhu kana vasvika vamwe vanga vari mumvura vawanika zvakare imomo here. But ndakuita tsvakurudzo mhuri yeZimbabwe zvizvarwa izvi vanobva kuChipinge kwavakabva vachiuya pane rimwe purazi ravakauya kuzoshanda. Murandakadzi uyu ane vana vamuvhana wamai ava, murume wake abva abatwa akabvunzwa kuti unoziva here munhu uyu, zvikanzi inini ndiri kubhikita mukadzi uyu takambenge ndine vana naye but inini takasiyana. Ndobva aziviswa amai ava vane vana ava
vanhu vemai vakuru vachona zvakare vane umwe mwana ari kushanda basa rekufudza mombe kumasvingo. Mufoni umu namba dzabva dzawanikwa achibva afonerawo mwana uyu zvikanzi mama vako varipi, zvikanzi mama vangu vari kumarondera kwavari kushanda, but handivazivi. Kubva kuseni ndiri kuvafonera maiyo kuti nditaure navo nokuti mangwana ndoda kuuyawo kumarondera ndizive pavari kugara nokuti inini ndiri kushanda kumasvingo ndichifudza mombe. Achifonerwa, so ari kunzi kana wakuda kuuya unouya wosvika kumarondera woenda kumapurisa, ndo vanozokuratidza kuti mama vako vari papi. Asati vasisa zvakadaro. Ya zvakaoma kuti chii chaitika. Mati vakaenda kudhemu kunowacha kuti nzvimbo yavakawachira iyi haitendere kuwachirwa here, ine vamokambowachirwa here, asi sabhuku vanoti nzvimbo iyoyo inotori ne aiwanzowachirwa nokuti ukasvika ipapo panenge pane mazere zvokuti vari kufungira pamwe mwana akatsvedza here, vamwe vakazoda kuti vanga vari mumvura zvakare futi here kana kuti kwete. Regai tinzwe kuti pachauya mapurisa vachita tsvakurudzo vachitsvaga mudhemu umu, tozonzwa kuti vanenge vabatsira zvakadini. 4 minutes past 11 ndo pafika nthawe pari manje. Tinzwe mashoko kubvaka ku Lifestyle Motors, Proven Performances, DMR Earth Moving Training Specialist pamwechete neDoves Financial Services. Tinodzoka manje. Papa Isabel, rega katione kuti messages anoti kudini yekumarondera yandirwadza bhozho nakanyemba chinonzi amai chakaoma vaishandirawo mhuri nevazukuru ndimbuya Hazel paGreendale. Baba Isabel, zvakaoma mukoma Kibe. Hey, ende vanga vachitori nemhuri yavo yese. Kuti chii chakaitika kudhemuko? Baba pana ari kuziva mukoma Kibe. Morning vanhu vashema mukaseko ndiripo pachimuti ndimutsuruka madhamu vangu Lilian Dzikarura nevekwa Museu vese, vekwa Kaitano vese, vana vangu Makanaka na Polite nevekwa Dzikarura nevese vanondiziva ndinonzi Pardon Kamuseu ndiri kuBorodeo kuri seko kuBorodeo nasi chakabatwa chimuti hanzi kudiniko alright ndi Kalosi Maria Vuza pa ushewe kunze hanzi inogona kunge iri njuzu yakavatora. Kuti mamwe madhamu anenge ane njuzu dzinenge dzirimo. Sinogona kudaro mukoma Kibe. Asi vakuru venharaunda vanenge vasingazive here. Ndo nyaya iri kunetsa nje kuti vanhu ava hazvisizvi asi zvara zvemo. Vanhu vakauya nenyaya dzebasa. Yes. Vanhu vakauya nenyaya dzebasa. Dzimwe dzenguva patori nenzvimbo isingaichiri izvozvo nokuti kune dzimwe nzvimbo dzinoyera dzinonzi hadzidiwi sipo, hadzidi kusvikwa nevanhu. Even mukasvika hamuvhunduke, hamukanuke, hamuende nesipo. Hatizivi kuti nzvimbo iyi vakuru vemo vanoti kudii. Tichaita tsvakurudzo yazvo.